Mangwanani akanaka. Zita rangu ndinoitwa Overseer Maeresera, mufundisi weAFM in Zimbabwe. Nhasi ndiri kuuya pamberi penyu neshoko raMwari. Tinowana shoko raMwari iri kubva kuna Exodus chapter 14 verse 13 and 14. Tine musoro weshoko uripo wandinoda tifambe nawo. Musoro weshoko uripo unotaura pamusoro pekumirira kuti tione sununguro yaJehovha. Manzwi aya oga anotiratidza kuti pane zvatinokwanisa kuita tisina kumirira Mwari zvatiri kuona tichigona muupenyu asi tichitarira nhoroondo yekufamba kwevatiri kuda kudzidza kubva pavari vakafamba namwari vana mozisi vakaona ukuru hwamwari munzvimbo yeijipita yavakambenge vaona ukuru hwenyika Vakatambudzika vari mumaoko enyika kusvikira vatadza kubuda mukutambura ikoko vari vega. Asi nekuda kwekuronga kwaMwari pamusoro perudzi rwavo kwakabva nekuna Abrahama, Mwari aita chitsidzo chekuti nekuda kwekuti wanditenda ini ndichaenda kurudzi rudzi rwako ndicharusunurira ruchava rwangu vachava vanhu vangu ini ndiri mwari wavo akaisa makore anosvika 400 akavimbisa nekuzivisa abrahama kuti kune rwendo rweupenyu rwavachafamba vachange vasina rugare vachange vari muutapwa Mwari sekuvimbisa kwaakaita mukukwana kwemakore aya apfuurira ne30 Mwari unosvika asina kugara matare nevanhu vechiJudha akangouya kwari kaauya kuupenyu hwaMozisi umwe wevana vevazukuru vaAbrahama unosangana naye achifudza makwai unozviratidza achibaka mwari ari pagwenzi unomutuma uchizviintrodusa ndiri mwari ende ndichava wandichava paakada kuti anzwisise zita akanzi enda ndoda kuti nguva yangu yakwana yandakataura kuti ndichazadzisa chivimbo chandakavimbisa abrahama zvakaitika mwari akatuma mozisi mozisi akasvika sezvaanga atumwa akatora vanhu kubudikidza neminana nekuti mambo farao wairamba vazhinji tinozvinzwisisa sezvatinoverenga shoko ramwari nhoroondo iyi Nyaya yangu ndiri kuda kuti titarire vaona minana yaMwari. Mwari vamukumbira kuti vafambe naye, akaonekwa achizviratidza mavaifamba mune dima, iye ariye ari kuisa chiedza. Mavaifamba munopisa mudesert, ariye ari kuisa mumvuri. Vakafamba vachiziva uvapo hwaMwari huri pakati pedu. Vasvika kune imwe nzvimbo yerwerodhi yavakanzi vafambe nayo, vakasvika pavakaona mberi kwamiswa negungwa. Vakatarisana naro vakaona kuti gungwa mupfungwa dzavo haribirike nekuti njere dzezvikepe dzanga dzisati dzaamavari. Njere dzavo pane padzaitangira dzichigumira. Mwari wavanga vanzwa nezvake nekuona pakati peminana yaMwari hapanga pasina kubirwa kwegungwa. Chakava chinhu chitsva kuupenyu. Sezvinongova vanhu, mhere yakarira, vakademba kutambura kwokwavakabva, vademba kutambura kwekare, vakatarira kuna akavatungamirira. Mozisi akatarira kuna Mwari. Mwari akatiudza vana kuti kana vasvika panguva yakadai ngavamirire. Ndo pane nyaya yangu ipapo, ana mai nana baba, hama dzangu maZimbabweans, Tafamba rwendo rwatiine nhoroondo yatiri kuziva, but zuva rega rega rine zvitsva zviri kumuka, rega rega rine zviri kurambidza kwatiri kuenda mberi, rega rega rine zviri kurambidza kusumuka kwepabasa, rega rega rine zviri kurambidza kusumuka kwemabhizinesi, rega rega rine zviri kumuka zvichiunza zvirwere. Madhokta akatonyora kuti kenza yauinayo hakuna kwauchapfuurira kuenda. But vana mai nana baba, hauzi wega wakatarisana nenyaya iyi. Ine nhoroondo yaMwari anozivisa uye anopfuudza vanhu pavanogumira. Vanhu tine patinotangira nekugumira, asi Mwari wedu akatiita vanhu ndokutida. Nekuda kwenyasha dzake munhu haagumiri panogumira pfungwa dzake, munhu haagumiri panogumira dhokta, munhu haagumiri panogumira ikonomi yeZimbabwe, munhu haagumiri panogumira hama dzake nesamwari. Hama dzangu, nditeererei. Shoko raMwari riri kutaura pano kuti pagumirwa, Mwari akati pane chaanofanira kuita akagumirwa. Haafani kuenda kunobvunzira vanhu zvinorambwa naIsaya chapter 8 vhesi ya19 kuti kana uine zvakuomera, kana uine zvausingachanzwisisi, kana uine zvausingachazive, haubvunzi vanhu, unobvunza Jehovha. Regai nditi ndine nguva choma. Mwari une zvinhu zvaanogona zvatisingagoni. Mwari une zvinhu zvaanogona kuchinja zvatisingagoni kuchinja. Mwari ane zvinhu zvaakasiyira kwaari akasapa kunjere dzevanhu, zvinoitwa naiye oga ari Mwari. Hazvide njere dzako dzekuchikoro. Dzekuchikoro dziri limited, hadzizivewo kwakupfuurira dzichienda. Bati waugumiri ipapa. Ndoda kuti nhasi uno uzvione kuti pauri ipapa panopfuurika, uzvione kuti pauri ipapa panogoneka, uzvione kuti pauri ipapa ramangwana ririko mberi, pana kuisira gungwa pamberi. Asi ndinoti bvunza gungwa kuti gungwa uri chiiko iwe? Ndina Mwari anditi mirira. Kumira kune zvakawanda, vanhu vaMwari. Ana wanzi mira, riri bhazi unomira pabus stop paro. Bhazi rinongofamba Harare Mutare, asi anorida kuenda kuHarare kana kwaMutare anoenda pabus stop inomirwa bhazi iroro. Wamira ungomiri chete. Kana rouya unosumudza maoko mudenga nepasi kuratidza undoda kurikwira. Vana mai nana baba, ndichishumira kudai pane bhazi riri kufamba. Ndoda kuti utange kuinda panzvimbo, utange kuinda panzvimbo yebus stop. Handiri kushumira pano, nzvimbo yekumirira inonzi kutenda Jehovha. Kana wamutenda uchaona sununguro yake. Ndinotenda pana ari kundinzwa. Ndinoda kuti umbovimba naMwari nezvawakatarisana nazvo. Utende kuti zvaakava naIsraeri, zvaakava navo maJudha vakatarisana negungwa, kumashure kuine masoja anobvako, vakavimba naJehovha, vakamirira. Ndiri bva pauri wakamira kana pasingapfuuri nezvedenga, kana wakamira pasiri pabhastoba, mira iye zvino uri panonamatwa, mira iye zvino uri panorumbidzwa. RaMwari shoko rodaidzira, rinotaura rinoti vanomirira Jehovha vanobhururuka semakondo. Ndauyawo nemapapiro kuti utange kubhururuka. Vaikudzingirira vaiuya netsoka, asi ndauyawo nenguva ino. Ndati kudenga kune mapapiro emweya. Mweya Mutsvene unovhuvhuta, unopinda nepawada, hauvharwi nemahwindo, unopinda nepasingavharwi nevana. Chitendera nenguva ino kuti uone sununguro yaMwari. Umboti bhururukirawo, umboitawo seshiri, umbobhururuka over demons, umbobhururuka pamusoro pezvingavada, umbobhururuka pamusoro pemweya yemadzinza, umbobapfuura nekuti gungwa riri pasi. Iye anotaura kuna Mapsarima 103 mavhesi ya19 anoti ugaro hwake hwakaiswa kudenga. Asi anotonga pano pasa, ndiye anotonga kwese. Munzwi yechirungu anonzi is a sovereign God, is God of justice. Ndiregere ndidzokere ndidi, ndiMwari ari in charge, ari in control. Zvinhu zvese zviri mumaoko ake. Kana uri upenyu, anotaura kuna Dhavhidha, anoti upenyu hwemunhu uri mumaoko angu. Hama yangu, usavhunduswa. Une zvausingazive, une zvauri kuona zviri kukuwira, mari ndauyaona Mwari ane upenyu hwake mumaoko ako. Hausi mumaoko eeconomy yeZimbabwe, hausi mumaoko edzidzo, hausi mumaoko emadegrees and doctors, asi kuna Mwari asingafambe nenzira dzinofamba nevanhu. Unotaura kuti plan yangu haina kufanana nenyu, pfungwa dzangu hadzina kufanana nedzenyu. Vamunoti hapapindiki, iye anoti panopindika. Ndauya kuno kuno umwe munhu uri kuremerwa, uri kunzi mirira uone sununguro yaJehovha. Inzwi irori rinoti mirira iri rinongorambidza neimwe nguva kupaparika, neimwe nguva kungovhunduka, neimwe nguva kuvhundutswa, asi ungoita munhu anoziva kuti ndakamira, handizi ndega, pane ari kufamba neni. Israeri yakauya imuona, akati, "Ndinofamba nemi, ndichange ndiripo usiku, imi hamusi kuzoona usiku. Usiku huchavako kune vasina kuMwari, asi une vana Mwari wavo usiku vachangonzwa kune veusiku vachiti tiri muusiku." Une vachaona vana Mwari havapiswi nezuva remudesert. Desert inotoziva kuti inopisa kana Mwari asiba. Shamwari, upenyu hwako haufaniri kupisa iwe. Ndoda kuti pandiri kupedza kuparidza unzwe kutonhorerwa. Handiri kupedza kuparidza uve nepeace runonzi runyararo rwaMwari, rekuti hauna chekuvhunduka. Uri kungoona shumba yakavharirwa mulion of den, haigoni kubudamo. Mati kune mumwe ari kudziona dzichimudya, iwe haudyike iwe, nekuti une anovhara miromo yeshumba. Chimbondiitirawo Dhanieri wezuva ranhasi anoti, "Handichinje mararamiro angu. Zvandakanzi naMwari ndichava, ndichava pakurwara kwangu, ndichava pakutsvaga school fees, ndichava pakutsvaga basa, ndichava pakutsvaga visa, ndichava pakutsvaga sununguro yaMwari." Regai ndingoti ava vaifamba ava kune kwakakwanzi naMwari unoenda. Hakuna anorarama asina purpose, hakuna anorarama asina destiny. Kune kwauri kuenda, unosvika chete. Ina Mwari uri kuzosvika. Regai ndipete ndichite, munhu waMwari, chimbomirira Jehovha. Enda panzvimbo yaanomirirwa, inonamatwa, nzvimbo yanomirirwa inotendeutswa, nzvimbo yanomirirwa inorumbidzwa Mwari, nzvimbo yanomirirwa inodiwa vanhu. Love thy neighbor. Ndoda kutenda hama dzangu. Kana mabatsirika, mumirire Jehovha, musavhundutswe, musatye manzwi evanhu, musatye ukuru hwezvakakutarisanai nazvo. Makungwa anobirika, anoita dry kuti upfuure. Ndinotenda, mazviita hama dzangu. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu, amen.